Inenungamiro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo. We have brought Honorable Senator Makamba in the team. They are here to tour the hospital because it's his birthday. We are also celebrating him and family. Thank you. Thank you. So this is maternity ward and these are the nurses. Okay. Yes, they are nurses, but most of them are midwifery students who are also the mental at Canada Mission Hospital. The qualified only have these two. Okay. Not men. Oh, okay. How are you? I'm fine. How are you? Magadiko. Wanamai. Mese murive. Vekuno ndozonzi pakaranda kunobva vanhu kuBite Bridge, vamwe vanobva kuRupane. Vese murive muno Mandave. Imurive kupi? Marondera. Imi? Kwamurewa. You see what I'm saying about Karanda Hospital? Caters for the whole country. Our no boya. Kui? Kunyanguo. Ndokwenda kwa mashingo mazona kanyika yese iri pano pakaranda. Ndosaka tiri kuti mamiliyoni ese nyika ngaabatsire pano handisi. Nekuti Karanda chipatara chenyika yese yeZimbabwe. Ndonzwanzi kunombobva vamwe kuZambia kana kuNamibia. Yes, Mozambique. Okay. So who is going to tell us about this ward? Is it the sister here? Sorry? Either this one or that one. Between the problem. Yes, do you want to step forward? Tell us about the ward. Okay, this is our welcome to maternity ward. This is our temporary maternity ward. So there are no beds, we're just mixed. It's temporary because the current maternity ward is being extended. Yes. Just to make things clear. Yes. Okay, it will go from how many beds to how many beds? Here we've got 20 beds. And we also have the delivery room with one bed. And also the labor ward, we've got 3 beds in labor ward. Anyone born on the 1st of January? Today. Today. Yes. Do you have something over? Oh, your birthday rango inini. Okay. Makorokotoi. Anunza alistara ke mwana. Oh, muda mborusika una baba. Okay. All right. Taureli. You may continue. You can come in front here. After the renovations or the extension, we will move from 20 beds, from being a 20-bedded ward to a 43-bedded bedded ward. 43. Yes. That's quite a lot. So you say this lady here is also a sister. Yes, so it's also a midwife. Midwife, tell us more about Alright, we your also activities have here. our activities. We admit the neonates, we deliver the mothers, we receive those who are born before arrival to the hospital. And we care for the neonates, that's their room there. Then we have got 4 beds, the incubators for the neonates. Okay. And you trained here at Karanda? Yes. That's very good. You know I come from very close to here. You know a place called Nyanoro, Nyamara, Nyamahubogo? Yes. That's where I come from. Just across the river.
Okay. So matron, you are not the matron. You literally own the hospital. Yeah, those 3 months, your 72 bags will come from the leadership here. Yeah, did motion the message, more as a new mandatory office. To make sure that my massacre actually deliver every month. I did it. Okay. Vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. So she said complaining at the end of the she was supposed to go for percentage. That is the switching of the so they noted that she was too bleeding. So they deferred the cyclage. And then they said they were supposed to do it today. Then they did the ultrasound scan again today to confirm the fetal viability. And then unfortunately, the ultrasound scan noted that she was intrauterine there. So she was awaiting the guy to see tomorrow morning. So she has lost how many? 4 altogether. Yes. Because the pregnancy was carrying 4 children. No, this was the 6th pregnancy. Then she had 3 children alive. The other pregnancy, it was a twin pregnancy. So the twin, it was 2 babies who were alive. Then the other one died. So, but she has 3 living children. 2 living children. The other one died. Okay. How old are the living ones? The other one is 4. The other one is 4. But she can try again. If they want more children, she's not damaged. At the moment, we hear from the gynae more after she was seen by the She looks gynae. young. Yeah, she looks young. Kuzuneta upenyu. Yes. Mama yavandoziva vakaita varakarasirwa nevana 5 which 6 akararama vakazoita 5 mashure maita saka sekondi dzinowani musarove moyo munoshanda pano chimanda. Aiwa, wish you luck. Okay. Baba wariku? Vari panapa? Wariku? Outside. Panze. Chawaona apa. Zvakanaka. Good luck. Okay, cheer up, cheer up, cheer up, cheer up. Tione mutirakidze varume vacho panze patiri kubuda. Pana vanoziva varumewo? Ngovataurai kuti patiri kubuda vauye vauye ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. This is male ward. This is the section A. We mainly take care of the medical conditions in this
section and the not critically ill patients. So what do you term medical condition? What is a medical condition? Medical condition, maybe conditions such as hypertension, diabetes mellitus. They can be chronic, whereby they can be treated in this ward, then continue with their own medications at home. Okay, good. So they all can speak? Yes, they can all speak. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mine mzimire mabereka na amtina. Mpururu kana mkanyayo. Madibai. Nokumbira. Tokumbira kwarare upenyu. Idzidziso. Kune vanoterera. Kutoshora. Unozvharira. Nzira idzi. Nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero. Achida kuchiwana. Tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje. Uyewerere nje. Uyewerere nje. Uyewerere nje. Ndakumbira shumba. Ona kanda kutenderere. Wati pagwarare upenyu. Chitumbuko muno Madarin East asi vanonyakuzikanwa nokuita mapoemu. Vakaita poemu imwe yakabata mukuru padoti chapo kusvika mukuru vazoti aiwa regai muzomutita rimwe detembo. Vakazotita kuti rimwe detembo pakavhurwa Mandave House inova senatorial house yaSenator Makamba. Samuzora nhasi community katurura as a poem, mentioned poem instead, got poem here, Benego, the Gratipen, poem Yana. Okay, thank you so much. Regaindi kwazemo sedarera kudzvakara. Regaindi remekedza zvakare. Right, vakupinda avo regai kukuwana mede muchenji vanaseti pamainterventions akazara zvakanaka kugadzira chinoita just 30 seconds. Madam Chenji. Sekutaura patamboita kuti tatsikwa nemakuru vedu Medical Superintendent Dr. Takudzwa Pisusasa. Okay, Dr. Takudzwa Sasa is the Medical Superintendent. Vari kuremerwa neheti dzavakapfeka dzakawandisa nebasa ravanga vachiita. Tine urombo kuti vatinonokei nokuti sekutaura kwandaita kuti vanga vari mutheatre nyangwe neChristmas nyangwe neNew Year vanga vachingori pabasa. Saka Dr. Sasa vaenzi vakanga takamirira vasvika. Tabasa kushanya obaliwa sika muda wenyu. This gentleman is a poet. So tunaunzwa kuti aronga detembo rakaita sei. Amiro ndezvere karanda here kana kuti utano kana chii. Ndoita tione makasimudza voice. Okay. Regai nditende nomukana wamanditendera. It's my pleasure to play my poem in front of this group. JCM via the talk. Within legendaries of the Jamesian character, his name falls within. James, with a biblical meaning of a disciple, working under apostolic protocol, many were saved, displaying how great
faith without deeds is dead. James 2 verse 14 displays. Noted to make sure, if not sure, pay close attention. With James William Fulbright, yes, the United States Senator, with the creation of grants to fund exchange programs of teachers and students within and abroad, many enjoyed the pressure, quality leadership. With James Naismith, the invention of basketball paves opportunities to basketball team leagues within. James Monroe, the 5th United States President, honors falls upon. Within the English Surgeon track record comes James Parkinson, James Tobin, United States economist, yes, with James Prescott Joel, the establishment of mechanical theory of heat and discovery of the first law of thermodynamics get room. James Mill, Scottish physiologist, expanded utilitarianism, yes, aiming to give grand happiness to the greatest number. With James Thurber, humorist and cartoonist of the publication of essays and stories within Bloom's Knowledge is Power. James Chafungamoyo Makamba, a Zimu economist, with the formation of his own kind, Mandala Arts Festival, switching the light of assurance to opportunities within. Jamesian character on the move. Yes, James, a uniqueness name within, with more than 8 legendaries within. Either the character deserves first among the rest. The theme, backed by the source, the flow of a river comes upstream. No matter what, still water runs deep. Get the sense. Best built by its own people, the nation is. Promoting the nature, implementing comes an idea. Counting less to National Development Strategy 1, his name falls within the calendar. Laying the foundation, Mandala House closed the abnormal get-together meetings. Yes, Genesis 1 verse 1 says, in the beginning, God created the heavens and the earth, the source of all living and non-living things. Beginning matters. Mandala House, the onset of the move. Plowing back, the source of proper investment, and economic exile still penetrates. Yes, farmers who wait for perfect weather never plant. If they watch every cloud, they never harvest. Ecclesiastes 14 verse 14 confirms. Reviewing the attitude, saving is more than extreme. Yes, with JCM, the fruits is at the end. Proper investing is more than a millionaire. The catch is a simultaneous rollover. Pay close attention. Too much dribbling isn't a win, but a flavor of entertainment within the football pitch. Yes, a number of goals determines a win. Well-wishing built in, saving is not a willy-nilly. Enhancing the move, promoting public health becomes an eager tool. Starting with the relevant facilities, the source of birth confirms. With a pendamirous figure, the selection confirms extreme wanting to save. Mount Darwin under Ilaki Bay. Starting with Pachanza, both lower and upper valley benefits, centralization at work, followed by Chitse, residents between Chubutsa, Kariana and around goes the same. Karanda Mission Hospital, yes, putting within and abroad in the same basket. What uniqueness. Yes, JCL, men of the moment within. Under Central Point, with Mount Darwin Hospital, both farms, communal and urban residents get started. Yamaobo go to seal the first round. Yes, best players on the move. Mass enjoyment is a pleasure. Towards Vision 2030, Chafungamoyo on the chart. No compromise to save delivery, confirms the line of Murambi. Service providers on the move. What's your party? Follow suit for best players. No winning is by first half. Forward ever, Honorable Senator. Among the Second Republic, you force upon the chart best players. My pleasure to share my proverb. Being a leader doesn't mean more superior than others, but just a robot to maintain order. Going out of order stimulates disorder. Stay alert. I thank you. Blessing Gatura, my name. Fica de peito, poema.
tinotenda vekuhofisi vari poison yasitaika mushepeisa palive handiti pafollowers ese vaione hamuna kugutsikana kana kuti munonzvaka chirungu yangu kutofunda chiri munondimwe vanhu vakafunda kamuno madhokota masista maadministrators munoziva aka one of the most sophisticated human beings is a soldier. I don't know, I'm soldier. One name for me, I'm a soldier. These people are highly trained. Kutora puti AK, panza nura wita mapisi. Those are ita mondo kana kuti monda waifa mboka dai waifa mbali mapisi. Vakusvika ku petrol zone ndopo ita se. Wakwatika ichapa. Chachombo manje. Anditi. Saka mune vanhu vakadzidza. Mune military scientists, mune intelligence, mune medical science. Ivava iganda ngofuti. Simukai toni manonoka kuuya kai. Simukai toni. Tipei slogan. Pamberi. Pasina. Kwangu kune mhandara nemajaya. Handiti. Saka kuno murungozionera mega murume uyu kuda kuti timutende. Dai chiri chido changu ndaida kuti muite mune education here muno. Education vari kupi vedu vekuhapa mungagare pasi nemurume uyu kuti awane some kind of formal training inoita kuti vawane diploma, certificate or a degree. Please ndapota handiti talent munhu aringozvifundira waonawo naika muzogadzirirwa. Yes, handiti ndini ndasara anjaya apo bosi yavo ndo vari pana. Itai kudaro tione vaone some kind of formal training. Yes, kune mumwe ari kuuya futi. Okay. Tinotenda na poet atipa letembo rakadzama hanzi vanapendamera ameno ikoko. Right, nguva ino nditendere ndisimudze murimi wedu mukuru wepamazowe apo. Ari zvakare MP wemuno Darwin akamirira madzimai achigara chavo chihombe vari Central Committee, Comrade Honorable Shongedza. Darera kutwakara nguva ino inguva yokuti usimudza muoko wedu mukuru watabvira naye makuseni vakasimba baba kufamba kumhanya kutenderera makliniki. Regai ndivasimudze kuti vature mashoko avo pane chino chipatara. Chigaro chavo chidiki murimi wekumazowe kunana Blue Ridge yekumutoko road nepapapa. The businessmen baba vandiri kuda kusumudzawo. Chechipiri inhengo yedare reparamende rinonzi Senate ndo dare riri pamusoro. Isu tiri kulower house nema-MPs nemakota. Masenators ndoyari kumusoro ndo vanozokwenenzera mabills atinenge taita sekulower house. Ava ndo vanozopedzisira zvichizoenda kusainiwa nemukuru. Chigaro chavo chimwezve the secretary for transport, deputy secretary for transport Zimbabwe yese. Chigaro chavo chikuru kuno kuprovince nenyika yese inhengo yepolitibhiro. Baba James Makamba chafunga moyo. Chef it notice mukai sakanene. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama. Happy birthday to you. How old are you now? 100. How old are you now? 100. How old are you now, Mama? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you
pamberi neZANU-PF na President Emerson Dambudzo Mnangagwa, pamberi nekubatana, pamberi nekubudirira kwematunhu, kubudirira kwana baba, kwana mai, kwevakomana, kwevasikana, kubudirira kwezvikoro, kubudirira kwezvipatara, maclinics, kubudirira kwedepartment yehealth, pasi nevaroyi. Dare rakudzwa kare tichivasarudza vaMnangagwa sapresident wemusangano wedu weZANU-PF, vasarudzwa ivo, isu vazoonawo kuti tasarudzwa mumaprovinsi akasiyana siyana. Vakatitaurira mumusangano mukuru kuti imi masarudzwa, macomrades pane zvigaro zvakasiyana siyana kubvira kumadistricts, kumaprovince, kumaDCC, members of the Central Committee, maMPs, masenators, endai kwamakasarudzwa ndokwamunoenda kunotambira ikoko kunharaunda dzeko. Haikona kutambira mumadhorobha. Kana wakasarudzwa uri mudhorobha unotambira mudhorobha. Saka tinoziva isi kuti about 70% yepopulation yemuZimbabwe inogara kumamisha, kumaruva. Ndo kwatakasarudzwa kuno, kwamakandisarudza inini kuno kumaShonaland Central Province semaseneta tinoshandira kwese kwese munyika yese, asi kwatakabvaka kuti ndizonzi seneta takasarudzwa kuno nemi kumaundawe. Ndosaka muchiona tiri kutambira zvakatakaurirwa napresident vedu kuti tiuye tizogara nemi, tishande nemi kuno kumaruva. Maberi nokubatana nekubudira kwemaruva pasine vane nungo. Saka takabvumirana nevamwe vangu vekuhofisi kuti musi wa1 January kutanga kwegore toita seiko chiremba, toswera zuva iri toita seiko, toita gochigochi here kuri kuendwa navamwe kunyanza uko kumadhamu uko, toita sei, touraya mbudzi here, tiroekatekwe nemafuo mudotito. Vamwe vakati aiwa tadii kutenderera tiende kuzvipatara, tinoona kuti vashandi vezvipatara vakagara zvakadii, vari kushanda zvakadii, nhamo dzavainadzo, machallenges avainawo akaita sei, nekuti ivo varwere vari kunzwa sei. Ndosaka takati tiite sei tiuye kuno. Vashandi vachitaura neutungamiri weDCC ndo vakabvumirana kuti aiwa totanga tatanga kupi nhasi paChanza, ndokuuya paChitse, ndokuuya kupi Mount Darwin Hospital, ndokuuya paKaranda, tichapedzisira paNyamauboko. So ndo gochigochi yedu yanhasi yekukushandira imi kuno, tichiona kuti chiremba nestaff yenyu makagara sei, muri kushanda sei, zviri kunetsai chii, funguo dzenyu dzekuti zvinhu zviite nani ndezvipi, tozvisvitsa umusoro kuna vaMnangagwa nemaminista avo zvogadziriswa. Ndozvaita kuti tiuye kuno nhasi. Pano asiri kufara, pana Mwari ndikunzwa Mwari kuti dai maenda kugochigochi. Hazvisirizvo veeducation mafara utawaipo kwete kuti dai ndaenda kugochigochi. Okay, saka vekuofisi vakataura nepano nemaadministrators pano kuti kuuya kwatiri kuitako pane chatingakubatsirei nacho here chidiki diki chekuti tisvikewo takabata. Handi kana varendo vachienda munoendawo makabata kachongwe, kana uchienda kwatezvara pamwe urikwasha wari wakatsuro, kana hanga haungosvika chete ungosvika nemaoko kudai baba wani birikini vauya vamboya asina chinhu, hazviita handiti. Saka vachitaurirana kudaro vakati zvinhu zvatinoda zvizhinji zvacho ndezvemishonga, ndezvemainstruments anodiwa pano pachipatara. Chingaite nyore ndechekuti isusu mbotipa mari. Saka sekuona kwamaita takaita average zvinhu zvaidiwa nemamwe maclinics, mari yacho yaisvika pa$600. So takangoti aiwa tinovapawo chii, tinongovapa pano mavapa yakawanda here. Mavapa mari aiwa kabati panopa big hospital unofanira kuingichira kana pana anodo kuingichira dai mopa Nyamauboko 500, mopa paChanza 500,
mumakaranda 500 zvinoita izvozvo iwaona panogara mari yangu muzukuru usazotenga vese miyuti musabvumire munhu kufamba kumashure kwangu aona homwe inogara mari kuda kuingidzira panapa 1 2 iende pa800 ndakanganwa ava amai ava vanoshanda kuofisi kumandave. Kune vamwe vanoshanda kumandave, kune vamwe vanoshanda kubhindura, kune vamwe vanogara kuharare, vamwe kubhindura, maassociates vatinoshanda navo. Sumukai tikurakidzei kune vanhu mozosvitsa mari kuna sumukai tione. Mavaona ya toita very quick introduction. Taurai zita renyu. Ndinoitwa Nemo Vatakati, ndinoshanda ndikuharare kubatsira navo maseneta ndizvekare muzukuru wavo. Basa ravo zhinji nderekupanana pfungwa, handiti kana mune zvamunoda kuita mupfungwa round table, ichiitai makadai, ichiitai makadai, ichiitai makadai, chizi strategist. Okay, touya pano. Ndinoitwa Messi Kamanura, ndiri private pilot, ndiri also social or humanitarian entrepreneur, ndichishanda ndiri kuMinis Empowerment Center, ndikushandawo naDr. Senator James Makamba. Manhu wauzi private pilot, zvaita ana Gandersen zvezve, ndiri Gandersen Mission Hospital, but pane 2 pilot and doctor and doctor vaenda between Marymount nepano pane kandege. Dr. Dre, yes. Tandiri vadiki kaindakakurira muchesa. Taingomira kuti kandege karanda, kandege mazuva ese vachitora mapatients up and down. Saka ndipilot apa. Kana pane kwamuda kuenda kuMozambique, musingade kuenda neBombera, munongovafonera. Vanouya kutorai panharaunda yenyu nendege yavo, vokusisai kuMozambique. Mapedza ouya kutorai kudzorerai kumba. Handiti kana pano pachipatara pakawanda zvimwe zvinhu zvamanikidzika maningi, vanogona kuvafonera wouya usitafura murwere, unosiya wanenge ida usiyiwa wodzoka. Hazvifadzi kuona mwana musikana achida rini. You see, zvinonzi pane advert yaingonzi butter shoes have come a long way, but the girl child kwese is come a long way. Tiri vana adiki zvaizosaendese mwana kuchikoro, mwana musikana kuchikoro kuparadza nguva. Anoroorwa, chinotanga kuitika kana waroorwa kurasikirwa nezita. Kana wanga uchinzi Judith Makamba wakunzi Judith Mudavanhu, nokuti waroorwa waMudavanhu. Saka munhu akadaro ndomudzidzisire chii? Akunopfumisa chii? Paenda kumadzitezvara ake. Saka izvo vana vakudzidziswa kusvika kuita maprivate pilot. Tinozvikumbidza, tinokutendai vana baba nekuti makasvikirwa nechiedza. Handiti? Okay, thank you. Next. No, imozopedzisira next. Wendi tinotenda Masukumi. Ndoshanda ku-office inonzi Mandare House, our senatorial constituency office in Mount Darwin. Sene mwatani? Wendi Masukumi. Unowaziva Masukumi handiti? Hanzi vaishanda ku-Agritech. Izvi zvinova kurima kudhuze nemika uko. Murima neighbors. Okay, very good. Okay, thank you. Okupedzisira. Last but not least. Tonzi Noriet tinotenda chokulunga. Ndiri office administrator office yaSenator Makamba based in Bindura. So you are ndo senior kwaari vese nokuti Bindura ndoko head office ka. Atari administrator ku head office. Mukuru pana administrator of district. Andi ndizvo. Saka vabereki vavo vari muno, mai Sumukai nababa. Vari kutsigira basa rokuitwa nemwana wavo. Ava ndi secretary weeducation kuhub yatakafoma yekuona kuti basa redu tingarifambise sei. Tinotenda rambai muchipa mwana wenyu kutera muri kumupa ari kufemba zvakanaka. Okay, right. So kwese kwataenda tirikutenda. Sorry, asati tapedza madhiraivha ari kuti zviintroduce chamati tanga warova slogan pamwe hausi wedu kai pamberi pasinadzo. Good. So munoziva madhiraivha akavanofamba vari 2-2, mumwe akaita off, mumwe akaenda kuleave. Pane wechipiri wacho pinda woti kumhoreseti woti pamberi.
Pasine man. Pasinazo. Kukada. Kamunhu kacho kakadiwe. Okay. Tinotenda. Tine mumwe wedu associate akapfeka Dr. James Makamba senator ndianoita zvemaposta, zvema-t-shirts, zvese zvinoda kunyorwa ndiyo vanozviita ivavo. Zviti introduce munonzi ani? Pamberi. Pasine mandi. Pasinacho. Sekarang ndinoitwa Muserengeni Makumucha. Tinoshanda naSenator Dr. James Makamba. Saka munoona imi munongoona James Makamba. Handiti murume anogonawo. But behind the senator kune timu yese. Mazoona? Zvakafanana na principal wenyu pano ndiye Dr. Thisile kukaranda. Mana kukaranda. Patatendera Dr. Maodzi, taona vanhu vabva kuBait Bridge, taona vanhu kuMatebele, kuMasvingo, kubva kuHarare. Handiti? Zvinongoti kukaranda. Dr. Thisile anogona. Asi mumashure maDr. Thisile mune chii? Mune timu yese yamuri kuona iri muno. So behind the senator there is a great team. Handiti? Mukavabvisa vese munozongoona kwamakamba mazuva anoita seko. Kana kutaura chaivo vachagona ende zvavari kutaura mumeeting haungozviona nix. Nekuti vanenge vatiza abiyeda saka tinovatenda. Good. So ava handiva kutaurirai kuti ndivo private pilot. Ndovanotongera tumwe tunhu tuno udobi. Inini ndiri kufara asi handisi kufara nekuti handina kumbokohwa bhasiketi rakadai so. Kwatiri kuenda tese tiri kutenga mametron kuti aiwa muri kuita basa rakanaka nebhasiketi rine twakawanda mukati. Munomupfuwira futi. Simukai metron iri nderenyu harisi rekaranda. This is yours personally. Okay. Thank you. Mukaona Dr. Sasa uda kuritora mamunta ya 991 emergency. Okay. So Doctor, I hope you don't mind. Tati kuno since is this called a referral center? Yes. Yes, a referral center. My hospitals, madiki, my clinic, vayesa vanotumira vanhu kuno. Timbopa hama dzedu nguva diki yekubvunza mubvunzo yavangobuda kufunza uyewo nevakomana vepress vatiinava. Handiti? That includes mubvunzo kana kwandiri inini sasenator munoita kudaro. Asi taona vachipuwa metro vachipuwa zvavo. Mungavatambidzei here vanhu vese varikuita kabisira kaini. Mungaimite zviri kuonekwa mari yatataura iyi yekuti vatenge twavanoda muchipatara. Tambidzeiwo kuna Dr. Inaitwa muregerera chiko se. So kumureva. Mureva. Maomo. Makwira miti. Miti yacho mapedza kutema mberi tichakwira chi. Bye. One. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. You're welcome. Good. So, yanguva yemubvunzo. Oh, sorry. Tine zvinhu zvatakuunzirai totanga nerice. Rice iro musvondo rakura iri. Mukuru wenyika mutungamiriri wedu weZANU-PF varivo president. Ngatingotanga i11 totanga nemupunga. Comrade Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa vakapa ma-MPs ese nemasenator. Ava ndo vakaenda kunotora wavo newangu makapuwa makeji mangati? Ndakapuwa 160 bags. Enyi mimi 80. Angu 4 tons 80 bags. Ya senator 4 tons 80 bags. Zvakanzi na-president mopa vanhu vakaita sei? Tinopa vanhu varwere vanoshaya nemuzvipatara nezvirema.
Saka Mount Darwin ndasiya mabhegi mairi, pana tiri kusiya mairi, kuTsitse tasiya 1, kuPachanza tasiya 1. Saka mese matiri kutenderera imimi ndimuchadhirowa program. Toda kuti mutaure kune vanhu vachembere dziri kutambudzika tsumburume. Handiti varume vakawanda vatizwa navakadzi. Handiti vakadzi vanotiza varume hamere kuti sei. Vatsvagei vanhu vese varume vautora kochi. Hama icho varume dzokora. Idarweni kandei. Muri mutungamiri weDarweni yese kai. 50 kg per ice. Mazuona ndio unonzi mutungamiri kawo. Pamuchaungana makusarudza futi. Handiti mimi chimwe chigaro chenyu ndeche Women's Quarter. Munosarudzwa kare madzimai kuno. Ndosarudzwa kwamadzimai chirikadzi kunyanya nevanoshaya. Saka kana kwakuitwa election muchanotsvaga munhu akaita sei kuti wenyu munaye kudhara havasati vakubata mudonzo teenager chaiyo achikasimba munovadzorera pachigaro. Ngativatendei pachizanuwei. Maoko pamwe chete. Zvakare muri nemuridzo. Aiwa, Mwari vakukomborerei. Mazoona sabhu yamakabata yakunyatsokurisa maresults. Very good. Okay, so masaga mairi sekutaura kwandakaika abva kuna His Excellency Mpungayo. Ende isu ayo kwaona. Manja makorekore. Kumunonyera sei kunzi makorekore, muri makorekore. Vanhu vachiti kwakaziva honde ndokubanze uko makorekore. Vamwe vanobata asi kune vanhu vasina kudzidza vanonyemba vasanya. Sai vanaimini chete. Right? Iro ikula bhegi. Bhegi rino kuti ikaiswa mishonga nechii zvinoramba zvakatonhorera. Vapei rabva kuna Comrade Musavo vatinoshanda navo. Right? Vaomberere maoko. Toshanda pachiwera. Very good. Simudzai icho chicho. Dishwasher yekugeza mapureti. Toilet cleaner, matoilet emapatient ada kugezwa. Sanitizer yekuuraya majemusi. Not jemusi. Mudaurere kwabia. Yeah. Chimwe chifuti. Izvozvo. Oh, t-shirt. T-shirt aya vakansera vakuru vapano pachipatara nevakuru vekunogwe musangano. T-shirt yekumuzeuka musi wanhasi watauya kuno. Makaenda ku night school. Mount Darwin Health Care Facilities visit by Senator Dr. James Makamba 1 January 2025. Maklinika acho ndaapi? Leaving no place or no one behind. Mount Darwin Hospital, Karanda Hospital, Chitse Clinic, Nyamawobogo Clinic, and Pachanza Clinic. Do kwakaenda nasu. Chandoda kuti muite imimi macomrades veku-DDC nevakuru vemusangano kuno muchitaura nevakuru maadministrators kana muchifunga kuti program iyi yakanaka handiti mogara pasina ndiani the provincial district medical director ndiani Dr. Chuma, vari kuofisi Mount Darwin kubindura. Imimi in consultation now, and if you think it's a beneficial program, and motitaurira, then you add mauma clinics ne mauma hospitals.
totendedza tichiita zvimwe chete izvozvo but kana muchifunga kuti zvakanyangara tongozvirega zvakanaka. Okay, tochiita zvemibvunzo. Totanga tapa mubvunzo kune vakuru vedu vekumusangano. Pane vekusendero komiti vane mubvunzo. Icho basi nemhandu tambire zvauya nababa Central Committee vapa mubvunzo wavo nekuimbira kwavatiita. Pane vekuprovinsi here vane mubvunzo. Hongu Kwambere nokubatana ZANU-PF pasi pasine mhandu vasoro vesenators leadership yese iri muno ndoda kutenda wangu hausi mubvunzo esuch senator asi kuti ndoda titaure vijana ndichitenda ndikekene leadership yedu yekaranda hospital rubva kuna ana mazvikokota vedu vari panapa namatrona inhau yekuti maveterans edu vese vari kurapwa pano kare zvaityisa kuzikanwa kuti uri muveteran uchiti kuenda pabhedhi haumuke uri mupei unobayiwa rinobva raenda zvachose ake zvinezvi tiri kurapwa pano pakaranda zvakaita zvakanaka tiri kupepawe pasina kuti keshi mabhisa papi ipapo gavhumende inozobhadhara negwara regavhumende rakaita rakadaro through our GFO. Saka ndinoda kuzvitenda izvozvo zvinoitwa nekaranda administration zvakanakisisa ndokutenda chiremba ngazvirambe zvakaita sematroni ngatirambe takabatana pamwe chete musaone makomuredzi vachiuya vakawanda vari kubva kumwe kwavanobva kumaprovinsi vachiita vamwe ndisu tinozotovapa matsamba pedu apapo vari kuona kuti panapapa vanhu vari kubatsirwa zvakaita zvakanaka handirika musavasiye kunze kana kuita seisei manje tinenge tawanda vane paperwork iyoyo ana mudhibha nana chigwido vese apa pari kukiriwa zvinhu zvavo manje vanenge vamusemu kategori yakaita yakadaro ndichikutendai zvakare kuti nokuti senata taipinda muraini zvinorwadza panapa panowandiwa pano zvokuti unopabva uchipasvika nakorokoro bate zvinezvo ukasvika ukangozvendrijusa kuburisa bepa rako yeveterani mupurisa wavo anoziva zvisingaita unobva tokuti enda even manesi vacho vanenge vari pabasa vakangozi haugare ndo zvanhu zvakanakira nokuti even kana kubhengi takanzi tisapinde mukiu even kana pakurwara pangosvika ndapachiremba handi pano kupinda mukiu nganditore ndibva ndapinda pamberi ndorapwa ndoita zvodzokera ndinotenda zvavo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.